Rutendo Matinyarare apologize. An apology to Ame Mnangagwa kept the way forward. Zarapina mashoko obudaju kupangwa ile tiona Matinyarare apologize kune the first lady aiwa oya achipeta muswe oya achizvininipisa achikumbira uregero kune the first lady kune mutungamiri wenyika the first family. Nizarapina mashoko anobuda panguva ino yekuti nyika kwenyika yese Zimbabwe yangotarira yangoti isusu zvakawanda hatizivi but kaitiona kuti zvasvika kupi ndokuti ibva subscribe like utenga bell icon. Tipinda panguva ino muZimbabwe vanoposta this video which have widely circulated on social media. Rutendo Matinyarare mudanyora chiti breaking ZANU-PF activist Rutendo Matinyarare today issues a video-based apology to First Lady Auxilia Mnangagwa and explains why. All this is after receiving a Toyota Land Cruiser and $200,000 which he has claimed are payments for outstanding debts owed to him for services he provided to remove sanctions on Zimbabwe. Though in reality, no sanctions were removed at all. The sanctions were actually worsened. Toma developments arikuda pangwa ino arikutaurwa naMatinyarare. We've made a series of a number of videos tichitaura zvaitaurwa naMatinyarare, attacks aita on the first family, on the president, kunyangwe achizosvika pakuta kuti the president is now sick, attacks aita kune close associates emutungamiri wenyika achiexposa zvimwe zvinhu nyika yeZimbabwe hazvisingazi kuti chichokwadi here or they were just utterances. But he has come now to apologize the first family achiti aiwa izvi zvikwereti mari dzanga ndakavimbiswa dzandisina kubhadharwa mapayments pamusana pekunge aita mamoves ekubvisa masanctions on Zimbabwe, but in reality hapana kana any sanction yakaremoviwa but they were worsened. Madevelopments arikuda panguva ino muri Zimbabwe munoti kudii pamusoro penhau iyi yasiya nyika yese Zimbabwe yangoti panenge panga pane agenda behind. Ina comment section medu za fungu enyu, so subscribe or like, hit on the bell icon.